mangwana sai achari kumona muguru tichamupa miti chakupai miti 500 musima wakumana migumu yomo ndo punishment yedu ndiyo makatema ese chauya nichimiona maisima takati hatidi miti inotemwa mugomo muno hatichadi munhu anotema muti muri kuenda kufumura nyika nzvimbo dzedu dzinoera. Kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe wotekenya kabhero ako kuti usazopotsane nezvitsva iwe. Kunashe Studios, real life stories pajekerere pachena zvisina tsvete. Disclaimer: the views and opinions expressed by Kunish Studios are those of the authors and contributors and do not reflect the official policy or position. We disclaim liability for damages, losses, or expenses arising from use of our content. Copyright 2025 Kunish Studios. Asipani zimuzazi mapasisina kabisa niwelewa kuti matombo ayo varunga ndiwo matombo ayo vakabvisa ko vatadzoka vatata unemuta ndiyo nyaya yawo izvitatomutadzisazva saka vakazoona vakuya vachimagara ndiyo nyaya iriko kuti vakomana tavatadza kuti tirikuti mune inzvimbo dzevaridzi munoigwa madzisheiko tiko saka ndimo vava kutamba vaimamindera wemomo saka taki negatiende munatanga minotodawo ndiyo zviripo. But nditete kuti muri pana pechiudzira hamuna kuteerera pazvamakazimuita hamuna kuteerera pazvamakazimuita toramba totora kuti nzvimbo dzinoera siyanai nadzo kana wari kutaurira wari dzenzvimbo kutaurira pasasvike panoera imi muramba mukuinsista kukwira mugomo yomo mamuzi musakwira muzokwana sabhuku akutoita sei akuya kudare kuno akuda rubatsiro akutadzai istaili yekuti akutadzai iwe gara pasi nokutadza kutaura unotaura izvi right, it's okay. Sabhuku chidzokai nawo nawo endei muwape mugano waunofunogumira gumirai mujinga pabasi apa murime pasi apa mindotendera kuti pasi asi wabva waturuka madenga wacho akabvirakutima wakangoti aiti konya onai zvakuita vana endai kuti muone tikazokwira nechoni kuti ndiyo wakatoti kuti nyaya isho wakauya panjiri inenge munhu akauya panjiri dzinoenda kuti saka ndakaenda nasamusonga kunaishekaaaa samusonga waenda nyaya yakadai kuti vana waukwira saka samusonga baba ndiye ari kutomangazira vanhu kwazi wandinesa ndiri kuvataurira vasi kuzwavo wakati handisi kuvabhura chidzokari moenda kuna baba samusonga munovapa mugano chaiwo kuzasi pamuda kuti wadii abvundu chidzesaka imi makomana muri kuenda nasabhuku mosvika moratidzwa pamunofanira kudii vakatema mitero kana wakatema miti tautokupai miti yekusima mosime miti mugomwe mwese wakatema tautokupai miti totokupai miti yekutema gomo ronakona rakazara miti gomwe panzvimbo iri tahwa changano yangu ndepekuti ndini blessing samshonga panzvimbo iri tahwa ndepekuti ini ndandine kandima kandairima pasiri mugomo pasi pegomo kandairima kudhara right ndarima ipapapo sekuru vakauya ndazi ndoti tigadzire rodhi pamutana inongotibatsira tese pamutana kwesi tongorarama nezvekurima
kata sekuru inyaya yakadini yakanaka but onai pamuri kuti mimi tigadzire road pacho inini handizorina pekudini pekurima zvikazivawo zvatakuita panapa ngezvekuti chitipa iwo kondiwa rako iri raunoti ndiwo rako racho iwowo chikwirawo rima pai apa pagomo apa wakwirawo rima pagomo apa miti mikuru iyi musazoteme musazopinde mumapako ende for sure takaita izvizvo hatina tema miti hatinoita sei but tatifambe sekuru wana wavo vakazotanga kuzondifonera bheki vakati iwewe tikuona warima usvika ukwira apo isusu baba wakatitaurira kuti takakupa uguma padombo ndikati imimi patakapanana midhani nation baba maamuripo here kana kuti imimi zvakureva kuti inini kana dai mangwana ndikamuka ndisipo wana wangu imimi muchawatorera muchiti kwazi baba wako takamuti timupe pekufamba chete zvese zvoda zvita zvisina basa. Complaining in this case is your father. Ndibaba wako arikuti wana vari kupfuura patakavapa kuti vamire ndawatadzawo. Unonzwa chacho? Unonzwa? Saka wese wautaura unosabva kuita wana nebasa ba. Munhu ane basa ndibaba wako akutadza ngozi hausi kuteerera zvaari kutaura. Saka isusu takuda kuti baba wako achibatsirwe nesabhuku naishe. Kuti wave wakutarire mugano chaiyo chaiyo pamunofanira kugumira. But otherwise saka zvakandisunungukira here inini ngoti iwo ndakanga ndatombokwakauya nenyaya iyi ndakanga ndapa decision kuti sekuru hazvinetsi ngoti ndiri kuona kuti mugomo macho mamuri kutaura kupfuura kwegomo nekuseri zvakangofanana saka inini zvandakuita ngezvekuti inini zvemugomo ndakudini ndakusiya asi ndikana ndasiya ndiri munhu unorora maone kuya ndakudzoka ndirime chikakondewa kangu kandairima iwo wakanditi kwazi koiwo ukadzoka ukarima murodhi ko isu tozofamba nipi asi iwo pavo pacho ndatoona pane mezvako mezi dzako uri kuti imi ndiurima mugomo ndakasiyira wangu kakondiwa kangu kaandifura nazo saka you are using kakondiwa yako sebagini zvizvotaura wataura kuti wati sekugomo rakafanana kuseri nekuseri saka ini ndakuregera kurima mugomo ndakudzika kukondiwa rangu ndibasa kunoda kurima asi sekuru bvati asi usazotivharire mini kuti ndopawakabata ipa toda kuti magomo yoriya aiwa hakuna zvakadaro kana munda usina hauna mugomo achade kuona endai sabhuku ishe endai mupe muguru gano panofanira kuperera mangwana chaipo hachari kumona mugomo tichamupa miti chakupai miti 500 musimi wakomana nemigomo yomo ndo punishment yenyu ndiyo makatema ese chauya ndichimiona maisina takati hatidi miti inotemwa mugomo muno hatichadi munhu anotema muti muri kuenda kufumura nyika nzvimbo dzedu mudzinoera iyo matemo iyi asinganyari kutema muti wakakurira iwo makore haanyari sei matemo iyi muti une 50 years wakamirapo iwo uri 25 years wakuda kudoneza tenda muite izvezvo sabu mangwana chaipo kana varamba mabatodzora